we shouldn't cry over this. Who are you? I'm a friend of Deliwe. What's your name, my friend? My name is Grey Beeston. You are what? Grey Beeston, that's my name. I don't know if you want another name, but you know Deliwe, we've been friends for some years. Yes, Boss Majange, but we're celebrating. Sister Murimo. Weeds. What about weeds? Niggas sure. What about weeds? Yes, me, I'm Sean. You know what? Hey, yo, life goes on. You know, we all die. That's all our journey. We pray to God that He guides us through through. Yeah, you know, that's all I can say. Sheckom, Mama Blanc. What's your Deliwe? Part of you are Zimbabwe. Part of you are. You know, I want to say something, Rasta, before you go. No, boss. Yes, King Ogon. And that was your king. No, boss. Hello. Tyre. How are you? Chicha Muguda bana. Exactly. Tikuchema Deliwe. Nabos. Delicious Usher. Deliwe. Deliwe. Akatisiya. Labos.
Nabos.
Tore mother, how'd you gonna number? Tore. Some of them. Here go she hands. Just married. Yeah? Which your mom just married? How did you? Oh, Chibototo. Yaba 7 minutes. Aywa. Yaba 7 minutes. What do you say?
Papa, you guys can do it.
Wedzera unonyatso wakanhamba wakata nhamba.
Hauna zvauri mbotaura wewe. Nyaya Baribe. Crying, shedding tears, only but tears for Deliwe, and she's dead. Baby, cry some tears. Cry some tears, man. Iwe, Chema, Iwe. Someone, Chema. Kumbudzi Chema. Chema, cry. free sabotya machena nasi mahara takagadzirisa machena zviripo free malanga simba rangu chete mamwai tonda majomo zvawanda nemamajaisi mairi ndine mamorning after zvese kwachizishara kwachizimakajaisi
Kumbudzi, mangwana maskati.
Yakasiro round na Deliwe. Akasiro round na Deliwe. That's
What's up, my sister?
Awazima stengwa.
Shoot wangu dero mshoot. Akanipa screen 10 nikabadala AC. Adiana ayana Mariam 750. I want that money back. Need that money.
Ayo, asidambuga. Ayo. Wasirega nzvimbo yekufambira.
Mwari Baba ndiyo imba yatakura nzika mwana wenyu Deliwe. Vangere navasambe vaichengete, vavengi varege kusvika padyo nayo. Baba, tungamiriraiwo Deliwe uyu kuti asvike kumuzinda wenyu wedenga. Kana pane zvaakakutadzirai Mambo Jesu, tiri kuchema takatarisana nemi. Muregererewo muise kuruoko rwerudyi. Deliwe anga ari mwana wakanaka Mambo Jesu. Kana pane zvaakatadza Baba, zviisei parutivi mumuregererewo. Baba, Deliwe anopupurirwa nesu hama dzake. Ndakuda kuisa zvikuru sei retwin pamberi pouso wenyu Mambo Jesu. Ingovaiwo naye muposha Mwari yakanaka yakafanana naDeliwe. Ndakumuisa pamberi pouso wenyu nemuna Kristu Mambo wedu. Tokumbirisa kuti timboisa kumasaidi. Angachibesa rubasa. Vanesa pamusoro pebhokisi. Amboisa rangu iro special one. Special rangu. Uda kuisa hivi, uda hivi. Ama. Vasikana. Yamshe hivi, yamshe hivi, yamshe hivi.
Taputitsa meno zvako. Taputitse chimuto. Siya chirimo iwe. Jaziri. Mujir huye re. Mujir huye. Ben bolera inside.
Bye, Baba.
Ndokubasa kwake. Ndokubasa kwake. Aje kama makubatana ndapeka. Aiwa tashida kunya kuligama. Zesadza zvitoro Saka Deliwe anesenda pananga ndipori Mahure angaida mari angopiwa mari tadza uyu kana 1 chigubhu rona basa remahure. mahure musadaro so mahure mari dzatokupai mari dzakashota mahure mahure makutedza kudini wao Deliwe mvura kumana mahure awanda kukura vanhu next door yake Judanira arikandira ari pamusoro haminokuziva murwadza Wedzera badara ayo haminokuziva waiminokuziva kurwadziwa kudai shamburomo akapurena akape kupesika ndiye akatanga kukanga chichibva kumusha akachikanga chibva kumusha pesa pamire kuchapfeka majurex ake popo akazopurena papalastic kupitaimosi haminokusarwadziwa Yes, wasipake ipapo. Kasolaka. Wasipake. mandiseti masintwa General, chamba zazo chirugu. Chamba zazo tada usiya Deliwe Deliwe sara zvakanaka Deliwe pano takusiya masawira akwese Ndinokutendai shuwani mai vigama yenyu zvokwadi ndinokutendai rambai makabatana maita mudadiso munational nyanya yakanaka kuti toponera pakumanje pasina amtara tagona pekuenda mangatisiya baba Deliwe sister baba how are you siya pane zvanhu zvavane vada kuitawo bese famba itoni munhu wese ngaafambe Abrango, hey!